icho national treasure naika achirepresenta Zimbabwe. Madam Boss akabva angoti ako ka national fabric apo. Welcome back to channel. Please don't forget to like and subscribe. Musikana anodadisa Taira Chikocho. Mwana wa Royce kuenda kuma BET. We watched she actually came out pavakapinda, then akabuda paitaura Asha Raymond as well as Cardi B paakambo interviewiwa akaapia ipapo. Guys, vamwewo grade 7 aimboziva kuti rimwe zuva vachamira kuHollywood vakadai. Makuseni kavanga vambosvika kuya kwaMiguel Shulondi muHollywood, and manheru acho ndobva aenda kuma BET. Chero iwo Mofela tinoda kuvatenda zvikuru nekusatsikirira talent, nekuti varume vakawanda kana vakaona umwe mwana achidai vanhu vavanzwa kurwadziwa vobva vati aiwa ukaenda kunononyengwa izvo zvazodai aiwa Mofela is just there to support. Chero kanzi kapu kudii aiwa manyama Madam Boss national